ana mai. Akasimba era ana baba. Ana mai yo akasimba ere. Unoziwa kusasimba kwedu tochagura asimi murisima pengu mwariwe munondipasi mwariwe ndomuda mwari muyamu wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa seyerei kwakauya wamwe chibvunza kuti tingapone erei hungu ndinoda muponi esi wangu neniwo ndinoda mwari wendomuda nduda mwari muyamuviri wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa wenyu chose sokoti ose mangwanani ano muzita mambo Jesu tinotendai toda kumukudzai nekuti matitira zvakanaka kuti chengetedza usiku wese kusvika panguva ino. Ndakunamata ndichikumikidza dare rino mukati mwemaoko wanyu Mwari tasvika panguva yekutanga basa redu. Ivai pakati pedu kusvika tichipedza. Muwe neutungamiriri hwedu hwese hwetinaho pakati pano utungamirirwe nekuropafadzwa ndimi. Ndichikumbira Mwari kuti muvape uchenjeri hwamakaisa kuna Soromoni chivai nesu patakupfuurira mberi tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita henyu. Amen. Amen. Ngakanyorwa ngakazi Advesazani. Samuel rakanyorwa wazibi William Maparanyanga Vesazani. Nimapangira mamuri Vesazani. Masamana ashwari. William ndiani hapa? Ndini. Mbude mground. Mbude roya. Kana rogare William ndio rusara huko. Usiri William udotongwa hapa ngavise mareda. Vise mugare. Titore ni Mungu. Mungado basira kutopindura muri kunze kwedare hapana problem. Takumuda tinokwanisa umpinza imo Mungu. Right. Warume muri tu ndakakudaidza mudare muno. Ndine nyaya ndoda kuti ndizwisise. Iri kuitika madzero. Nyaya iri pamusoro pemwana wa Mateni Mapangira. Ari kutenderera musoro. Unozani? Good luck. Mapangira anditi. Mwana yena uyo wanetsa. Last time yo ndakadazwa mapurisa. Yatangofunirwa angari pasaburi. Sizi pane mwana uri kushungurudza. Mwana yena uyo uri kupwanya mawindo. Uri kurowa vanhu pasaburi. Ndikupwanya mawindo emabuildings emashopu evanhu. Ndikasvika pataura ndiri kumeeting veterinary. Warume vari pasaburi yo papo edzane pamunokwanisa napo kuti mubate munhu yena nokuda kwekuti uchasvikire pakutema munhu. Akasvika mapurisa. Chakaita kuti ndikunyorere masamoni changa chiri chekuti previous before ndisati ndazwa nyaya yemwana yekuti yepwanya mawindo. Mwana yena wakanga ari kurowa vanhu pasaburi. Akazosvikira pakobata kamwana kaedhi Edi chikono zamu kamsikana. Chimwana kuti end of the day mwana wako urepo. Uchandura ari munhu. Zera raari munhu ne guidance yekuti hana mhosva yakamboparaba. Zviri mukati mumaoko abereki.
Kuenda kupi kana kupi ndikaona chiitiko chinenge chisina kufanira chinenge chitika paground. Ndineraramire kuti ndichitsvaga kuti chikonzero chiri kuita zvinhu zvidai chinyi. Ndaenda kotsvaga nyaya iyo yakaenda kobuda kuti andekwapangira imwe munozviziya imwe, including na William Maparanyangwa. Ine baba mwana imwe ndodoti munditaurire chikonzero chiri kuita kuti mwana wanyu arware nepfungwa achibata anhu mukaka nekuenda ungachipukanya mashopo anhu nekurowa anhu. Chikonzero ngechei? Kana aine zvaanoziya nditaurire kuti ane zvaanoziya. Kana zviri zvomusha mwenyu ngezvomusha mwenyu. Kana pasina chemunoziya mondoti hapana chemunoziya. Inini hapana chendinoziya. Wasitanga kwasumudza wapike mhiko. Sumukai mupikiswe mhiko titaure nyaya dzacho tone. Ndira kuzara chokwadi pamberi pedare redmi chikodora. Ndiri kutaure chokwadi pamberi pedare redmi chikodora. Kuti manyepo. Kuti manyepo. Mwari nganitungamirire. Mwari nganitungamirire. Ndiri baba mwana unorwara ri. Ndiri baba mwana unorwara. Ndiri sekuru. Baba acho ari kubasa kugweru. Taurai tizwe mwati hamuna chemunoziya. Maererano nekurwara kwaanoita ka. Hapana zvinhu. Hapana chemuri kuziya. Handina. Kundorwara wakaberekwa achirwara ere? Wanga asikarwari. Wakazotanga kurwara rini? Kurwara kwake wakanga ari kumadzisekuru. Wakatanga kurwara rini? Handichanyatsoziva madhete acho baini. Makambozvitsvagawo ere sevabereki? Hakutsvaka, ndaindotsvakisisa asi ndiri kuzvitadza. Zvemwaitsvakisisa zvaizi kudini? Zvaindoziwo nemhepo dzaainadzo. Dzichidzi dzakabva kunani? Munondoziva zvezvaanhu anondotaura. Imi muri kusvisa ngekuti handi muri kupenga. Dai muri kupenga musati go kutaura ba. Handi kuti bani ndinozviziya saka ndiri kutaura ine ndinotaura chokwadi. Hamuzvizivi. Hapana zvendinoziya. Mazwa ere muprofita wauya achimira. Ngekuti mirai nditsanangure. Ngekuti mwana uyu wakakurire kumadzisekuru. Tazvizwa sekuru tati. Muprofita wauya umira apa mamuzwa. Mamuzwa zvimatsanangurira anga ari kuita. Kuti ndakaona nechakati nechakati. Saka imimi kwemwaifamba zvaizi mhepo iri kubve kunani. Mhepo yaizi kumadzisekuru. Basi shi. Masekuru ake ngepi? Kuna sekuru ekwamai, kuna sekuru ekwababa. Inini ndakazi madzisekuru. Aripi masekuru ake? Ekwamai. Ndiwo zva. Imwe apangire. Itai semunhu mukuru imwe. Itai semunhu mukuru. Madzisekuru acho ndiwo zva ana mapara. Yaizi mhepo irikubva kumasekuru. Mhepo yacho yaitaura ichiti kudini? Hapana zvendakataurirwa bai. Mazi masekuru akaita sei kuti azoise mhepo pamwana? Ndozvendati handiziwo kuti zvakafamba sei. Arume batsirawo musharukwawo. Taurai tizwe. Pamusoro yeanhu mwese muri panapa. Kana tiri mudare chinhu chinonzi mhiko hakusi kutamba. Mvura yenyaya musunga. Mhiko dzaitwa apa dzakakora. Ndini ndakatora gudhu ndikaenda naye kumapurisa. Kana ndisikakanganisi musi wemandi. Musiremo ngapwanye mawindo. Kalaifi karora magudhu kanosiririsa. Gudhu unodzi gudhu mapangira. Hasi kuzi gudhu maparanyangapa. Tinozwanana? Taurai. Ndiri papoint yekuti inini amapangira ari kutaura zvakanaka chokwadi kuti handina zvendinoziya zviri kuzi kumadzisekuru. Ndikatarisa bhora riri kutambika apa ngerembabvu. Pari kuti uku neuku. Asi panyaya iri panapa ngeyekuti chinangwa imi headman chamabati chamatitumire Samuel kuna mapangira. Ngechekuti mapangira ndiye wakamirira sani sababa yemwana. Mai agudhu haana kuzvitata kuti abari gudhu. Saka wamapangira varapa ngawaizi kutaura chokwadi. Ndikatarisa inini pakukura kwetakaita tiri vafana kudai. Pane munhu wainzi Tamari. Handizivi kuti wainga ari mapangira. Ndibvunzire mumbuya anekwa mapangira. Naari kunzoko kuti munhu wainzi Tamari mushamwa wandiani? Ngataurega. Tamari. Tamari pangira. Wainzi Tamari mapangira ndiani? Tara ndi mapangira. Tamari. Tamari. Tamari mapangira. Tamari mapangira, apona Tamari mapangira. Tamari mkazi wangu. Tamari ndiye mkazi wenyu mimi. Alright, vazvita. Ndikatarisa headman nyaya iyi padoti pabude chokwadi. Gudhu mapangira iye ari kurwara. Pakurwara kwake kwaari kuita. Varume ngavataure chokwadi sekuru wangu aya. Ndichiti wataure Mira musamba. Handitapuwa mukana wangu here.
itauri gaga momira tonofambisana kutaura kwatiri kuita panapa mukaite ndamba atizoziva. ndangati kuti ataure chokwadi pakuti tikatotarisa futi izvizvi pane mwana kwamapangira anozi ari kurwara futi pana unozi mapotatoes mapotatoes pane hama yake iri kurwara futi apo saka iro chokwadi chichasobude pachena ndekuda kwekuti gudhu uchatirepera akadzimwa madzero uchatirepera kwana amapangira acho ndiwo iwonayo ngachibude pachena nganyatsoa chokwadi kuti zvakamira sei sei kwaakambo ari kwakafamba kwacho ikoka chokwadi chinyasobudiswa pachena yasawanda babana wapangira kukudaidza yako ndaita kudare kwangu kunoku hazvisiri kureva kuti ndimwe muri kukonzera kuti mwana anga achirwara. Ndakubatai nekuda kwekuti ndimwe mubereki wemwana. Kana babake Matani ari kugweru imimi sekuru wacho muri padhuze ndimi baba waMatani handiti zvemuri baba waMatani imimi ndimwe muri responsible nemwana yeye. Saka imimi kuva muine chamunoziva kutaura chokwadi musina chamunoziva zviri kukurwadzai nekushayiwa nzira yekuti muzvigadzirise nayo kuti mwana aite zvakanaka. Kana riri dambudziko riri kubva kumadzisekuru kwaakaberekwa hamukanganisirwi dzinza renyu nerudzi rwenyu nekuda kwekuti makanga makaroorerana ba. Mwana teramira mukoma teramira henyu teramira henyu wakaroorwa here mai mwana wakabvisirwa here mari hana akangonhumburisana akambogara vese akambogara vese hana kana kuenda kobvunzira hana. Saka murugarire nemwana musina kubvunzirwa imwe handi wenyuka saka ari kupenga wadzoreredzana ndiwo akauya naye zvehandadzi dzacho wakatouya naye watopedza naye anga atopedza kuti kuri kokurubvemera ngekuti mwanayo wakakurire kumadzisekuru akatoreswe birth certificate kumadzisekuru chitupa kumadzisekuru passport kwaakutore mwana wayo kwaakuende John. Saka ndiri kuti inini hapana zvendiri kudini zvendinoziva kuzobve Johniyo aakudiniyo aakurwara. timboteramira yambishana ndimwe maparanyanga kai asati apike mhiko ba timboteramira yambishana mode kutaura imwe mwayi atataura here mwarumba mukaita spidi kunorovera muri kungwara kungabhinya riri kubhabhatidzwa ngei teramirai asi ndaimbobvunza baba pangu kubva mwana achichirwara imwe anozvishuwa kuti zviramba zvichidara mane action makambotora we action ndiri kutotora kana nanhasi uno asi hazvisi kuchinja hazvisi kuchinja kongona nasekuru makamboitawo muzi kuti mutaure nana sekuru hapana sekuru handizvi kumbosvikepo ngokuti makaona kuti hazvipi hakuzuro asi ungakarooraba pamwe ari uzive kuti ndosvika sei kwana sekuru iwo ari kuise zviro kwete kuise pamusoro baba munoona kutaure chokwadi ini ndiona hangu senge pakanaka nekuti imimi mukwana musoro wocheni kudaro koka munozive zvakawanda ide baba 2 imimi kufamba kwese hamuzi kuti angofamba nhasi ba handiti mwafambe mwakawanda pamusana pemukomana iyena handizvo asi chokwadi chaicho muri uchiziva imi chaari kurwara ndicho muri uchiziva chete kuti muchiti dhoryo kudai soka hamusi kudo kunyasa kudo zvekuziva handinyatsi regai zvandimbokubatsira ndiri kuti pamusoro baba regai ndimbokubatsirai baba muri kuone nyaya ndiri paini muenzaniso ndiwo mwaona anga akagara paya kwana bweri mwana haana kudo kudai baba anyasa kutaura kuti iwo ndoone zviro zvako zvichindowire kune munhu wani kusvika profita akataura zvekuti ndakatorenyi monati imwe mitaura izvo mwemakambofamba imwe mwechizwa kuti mukomana uri kurwarawo makazwenyi zvendataura zvekuti zvakaziune mhepo yaanya iri yekwani handizivi kuti ngeyekwani mambotaura kuti yazi ngekuri kumadzisekuru ngekuti musi wetatange kufamba nehanzvadzi dzamai ake good takaende kuchipembere iyo ndopetakazwe zviro zvezvo zvekuti une mhepo dzakaisirwa ngemadzisekuru ana sekuru acho aya chimire tichabvunza manje mira imwe kadaro imi mwazi kudaro chatati mutadzi kupuwa simba rekuende kuna ana sekuru acho nemwana chini kuti mwana ngenda matauro nhoroondo kuti mwana haana kupenga ari pamusha penyaya ndizvo
saka imwe dai mwakazwe zvinhu dai mwakatori mwana nemwingi kunga muende pana ana sekuru ngatimbofamba ane maheti ngatipfeke hedu misoro dzedu mhanza dzinotsva ngezuva idzi zanga zvatotsva shuwa hanzvadzi dzawo dzamai agudhu dzacho ndo dzakanditora inini tikaenda nadzo kuchipembera nababa acho ndati inini apangira chimboteramira mbishana pikisaya mikwa makau pikisaya tizwe mhepo dzaari kuisire mwana kuti ari kuisire mwana mhepo dzidi akadzionepi inini kutodawo rubatsiro ndo rwetakudaidzirai manje tendotaura chokwadi pamberi pedare raheadman chigodora ndodotaura chokwadi pamberi paheadman chigodora dare raheadman chigodora dare raheadman chigodora kwete manyepo mari nganitungamiri mwana uri upenga ngei amabharanyanga pamusoro idare chokwadi ndo chitasimukira pano mwana uyu handi wangu bai mwana uyu handi muzukuru maparanyanga kana kuti wakaberekwa mwa maparanyanga ba chiripo ngechekuti mukadzi wangu ndiye mukunda Gopito iye chono ndiri kuya pana mbuya saka zvakadaro mwana uzvishuwa wakakurira musha mwedu akurira musha mwedu ane hanzadzi dzake mbuya acho aitochengeta ngenzira kuti mai acho akafa ishuwa anoziva kuti ririyosa wakafa iwe amuramba kari kadokodoko obva achengeta akura mwana wakafundiswa tisisi wakura mwana wakushanda ndobode mwana kuti izvo zvake zvakadaro izvozvo izvo sekuti mukadzi wangu ndinomwe mukadzi unotogona kuchengetawo ana angu inini ndakabara nomwe mukadzi nanasi aripo pane mhuri yese irikuzviziva saka ndakatobatawo sei semwana wokuti semwana wemukadzi wangu saka zvadaro mwana wakadini akamboramwirana naana sekuru ake aramwirana naana sekuru ake obva aende South Africa kwarutora zveshuwa akashanda ambogara futi pauri akazobveyo akutendere musoro bhazi mwana unofa ngapetuke kumusha ndokwabva auya kumusha zveshuwa auya kumusha akagare payo nina pasekuru acho Gopito right agare kudaro isusu takaona semwana watakakudza toenda naye kumakiriniki kumahospital kuti mwana ururwaro kazodi majekiseni ode mapiritsi zveshuwa takatonga tiri kumubaisa majekiseni kuti nguva yakwana mwedzi wakwana tomubaisa mwedzi wakwana tomubaisa kusvika mwana wakasenze basa rake rokufudze mombe zvinoziya anhai mombe dzakatoti wande echitambire mari neshuwa isvika kuma 200 something kusvikira dakara dzedu takamupa uchibhadharisawo $10 ini kuti hazvina ndauri ugare kwani pabako ugare pasekuru right pamusoro peizvozvo mwana wakarye mari ndikati iwe chengete mari ucharwara right adaro uchengete mari yakeya aya ainge akuchitore mwana wati uya tokupa nestendi uya udini right pamusoro pemari dzakanga dzakundoye kwaari akusha kusvikira iye kuti sekuru chindipawa mari yekuti iwe urusenze mari dzako zvorusenze mari dzako ini ndo ndokubaisa majekiseni kumombe ndiri kubhadhara ndakafundisa chikuru saka chendinogena pachino yowe ana baba anondichaya ndichigezeswa ndikati izvo ngezvekumba kwako azvine ini endi uyezve inini mutsa kuti hauna ukama nini hama yako ndimbuya yakwa kuna mbuya acho waamuzukuru chipiri kwaGopito kusvikira dakara obva ati wane mukadzi wake ndikati zvandibva wane wakuchengeta pamusoro peizvozvo aya akutore mapiritsi acho aanomwa iye chigare kwake aya akugara nemapiritsi right pamusoro peizvozvo uri kumwa here mapiritsi wo ndikazvanakawa nemukadzi wake apeno zvakazovhiringana nemukadzi watombobvisirwe nemari obva aenda ainge akuti pengi obva aenda yekuitina wainge akuti pengi futi obva aenda mukadzi uya obva asara naye ogara naye kusvikira wanazve wadzoka zvekubasa reke remwombe wakuchengete mwombe dzake kusvikira izvozvo obva aita zvemukadzi tikati zvabva zvadaro paakutendere musoro wakewo ndo paakauya negorosa rese raiyomba macho mokwautware kuenda nazvo kumba kwava sare hamusina chinhu mapona mukadzi wakudini wakushuya chitodini echitoekoryire kumba kwedu isusu toti hatingarasi munhu mukadzi wonge kubocha hatingarasi munhu bai kusvikira zvadaro ndiyo yandana nhasi obva auya nokuti wainge ane pamwiri obva atumei hanzadzi yayo noziridhia kwakusvika ikoko kwakurongedza zvese zvefuture
zvese zvotorwa sorry ndapuka wakanga atanga kuti hazi iwe unouye kuone gudhu usikauyi nesadza unoti anorye ontora ndikati iwewe turye sadza kwedu iwo isi tobikira futi nagudhu rumba kwake saka takupenga here kana takudi panoti atoti iwewe uri kuryei asi akobvunza uraita nasekuru ndakudini ndakuenda hangu kumba kwangu wandiye mukadzi ndakuenda hangu kumba kwangu handingarambwini mai yangu nababa ndikati zveshuwa isu kubatsirawo atina ukama unokosha baba nagudhu nesusu isu tiri kwamaparanyanga gudhu ari kutaura ngokwana gupito iwa kutonokedzoti ngokwamaparanyanga titori padovotashira kuti amaparanyanga haana umboti ngei kwamaparanyanga handizvo zvataura ati mwana wakakurire kuna ana sekuru mazvibata ende kusakuwa neukama nagudhu womuri kutaura iyeyo hazvitauri kuti chiro mukachiisa achibatiba saka tiri ipopo hatina kuise izwai zvamaparanyanga ndati hazvitauri kuti kana mukamuisire chiro mwana iyeye achibatiba ngekuti hamuna ukama ende mwaitogara naye mumusha menyu maya gudhu ngepi gopito ngekwa gopito kudaire kuti tiri padasi kudaire kuti tiri padasi ozofona manheru anhu ari padare maya gudhu ngekwa gopito akakura achengetwa musha mwamaparanyanga haana kuchengetwa musha mwamaparanyanga saka gopito nemaparanyanga ukama hwenyu huri papi mukadzi wangu ndimukunda gopito mukuda gopito saka mwana uyu mai ake akachengeterwa kwa gopito aichengetwe pasuzeni chikwere suzeni chikwere ndiye mai yacho ko uyu ipo mwadzere uyu mwana uyu good luck uyu wakachizochengetwa musha mwagopito aichengetwa musha mwagopito akati toti yose waichengetwa musha mwagopito ndio mwakaonana nemukorori wawa achibva aende kobereka good luck echibva ati dzingwa ndima yacho suzeni kutoroti iwo waitiswe nhumbu ende kumba kwanyu obva agarisana kwakurambana kurambana kwako akaita akabereke mwana abereke mwana nechitsotsi chako akati mwana une 10 days asi kwamwaba obva adzosera kwagopito yaoda uchidzosere kwendiri ndikati aiwa inini mwamudzoseri kwendiri inini handisiri kwagopito ba saka mai acho aripi ndikati ari kurepa ndokwakutsvakana namai acho otorana nehanzadzi yaona obva adini aende kuchiporofiti zvawo ndokwasvika kuti apedzerana amaparanyanga mwana wakakurire mumushamani kwagopito here kana kuti kwamaparanyanga wakakurire mwagopito echiuye kuona mbuya ake mai yacho kufa kwaazoita wainga akundoye kudye sadza ichitoitika unoti agarisana kudai handikurepa wauya idye sadza kwani anhu ekwagopito ari pane umwe wacho ngaamboya apa to umwe wacho ngaamboya apa murundida papi pacho ipo papo garayo ipo pa isu tinoisa anhu mudare hamuna kuona ndadzingira pamboshupi ndio mai acho aimbuya acho aichengeta mbuya agudu mai agudu saka gudhu akakura pamba pavo mai acho akarovuka mabangira akarambana havo akachizouye paumba pavo agara mai aye akafa gudhu ari muzero grade agara kudaro mwana waigara netukomana tuiri tukomana tukatusikadiki saka anhu akati mbuya kutaurei mwana uri kundofambe mumisha ichidye sadza ranhu indobva ndati asi munobuda here mwana ndati ndikasi chengetai mwana uri kundye mumisha mwedu sadza zvakanaka indobva ndauye kuna maparanyanga ndati amapara nditore hangu mwana uri panako zviri kushupa anhu ari kundorekete kuti uri kundouye mumisha mwedu ichidye amaparanyanga akati mai ngoti ana mukoma acho yaya ndii ndakaachengeta futi tingatanga nguwai kusvikira nguwai hapana pechinopedza mhosva tiri kunyepa tikataura chokwadi zvinhu zvinogadzirisika zvinhu hazvimbotitorere nguwa dambudziko riri pane mwana dai kuri undotenderera ake musoro achitenderera muruwanzi kana kufamba murodhi asingachi dambudziko zviri nani mwana wenyu wakupara mhosva dzakakura kana ava vasina chavanoziva zviri zvekwenyama paranyanga torai mhepo dzenyu mise kumhuri yenyu kana imi musina chemunoziva mine chemunoziva gara nemhepo dzenyu imi mugadzirisai mhepo dzenyu endai muri pamhosva dzenyu
Mutemo wengozi kuripa. Tinozviziva kuti madzibaba edu mune zvamakaita matundure mwakadya usiza kurwadza isusu sana. Makushaya kwekuzvisa. Gadzirisai zvinhu zvenyu zviite zvakanaka. Nekuti mungakwanise kunga muchirambirana apa. Ndati nyaya dzakadai ndaibatana teibata handitsunhuri. Mukoma imbodzikisai muoko chiseriye. Muchide kutaura yai pamberi pana. Chakupai nguva yekuti mutaure. Teramirai. Kana muine zvemwakaita nhekwa mapangira kana nhekwa maparanyanga. Endai mwari pamhosva dzacho. Itori mhosva yakakura kuti munoswera makaisa munhu cheni. Munoswera makasunga munhu netambo. Munhu unoswera achishungurudzika brand dzake nekuda kwekuita kwenyu imwimwe. Zvemwazviita ndi mwaiti kungwara. Zvakushata mwakuisirei panomwe. Ngazvinetseyoka. Chiri kukufadzai chinyi sevabereki madzisekuru nana sekuru. Mwese muri masekuru kune mwana. Makambaisa ari musoro pamwe chete mutsvage chirunetsa mwana chi. Mwakarapisepi? Kuchipatara. Kuchipatara. Chipatara chinopedza ngozi. Kupema kuti kamunhu kanenge kakaiswapo kachinyatsoteramira mupfungwa dzaka. Kana sekuite koma karipo zvekuti kunozokabvisa kakuti ndakasokuiswawo nemakore mairi kana kuti uri pamukaka. Ndiani uri kurwara? Uri kurwara ngenyi talent imwe? Mirai mbuya maparanyanga mwakona. Talent uri kurwara ngenyi? Ndakafamba na talent inini zvakazvudu kuite ung'anga. Ung'anga unopengese munhu. Imarume mika. Imi mwana ndi mwana ndiri kuda. Musafamba teramirai mbichana. Mirai. Ng'anga inokunyepera da muri mwe munaenda mabuhwa mari yenyu. Hakuna munhu neshaira ung'anga unozombofa akaende kopenga rinokurwarisa. Kutorwara urare. Kurwara.